Okay. Pamusoro pamakumbi. Inini nyaya yangu pana Sabhuku Mushingi ndeyekuti Sabhuku Mushingi akatengesa munda wambuya vangu. Akautengesa kune anonzi Erina Marufu. Zvisinei nesu isusu uri munda wambuya wangu wekuti ini ndine kodzero nawo, kwete kuti iye. At the same time ndine imwe nyaya yekuti Sabhuku Mushingi kupinda kwaakaita pausabhuku papaina baba vedu vanga varipo, vanga vachititunga zvakanaka, vachititungamirira. Saka hatizi kuti akazvifambisa sei. Pamusoro pazvo aine criminal record raainaro. Saka zvakatotinetsa kuti mukuru uyu azvifambisa sei. Saka takambomuti regerei, but nekuda kwezvaari kuramba achingoita mumusha zvokuti vanhu izvozvi hapana munhu ari kupindira vanhu vese, umwe neumwe ari ngomhanya nekuku. Hapana kuwirirana kwatiinako mumusha nekuda kwekuita kwaSabhuku wedu. Sabhuku kana 7 community member kumusangano, vanhu vakaenda kumusangano hapana anobvumirwa kutaura, iye ndiye anongodi anongotaura chete. Mati papa tone chinguva makore anotosvika ningwa kuma more than 7 years. Kwete process isusu toda kutoti iye atitsanangurire kuti kana zvichigona kuti akazvifambisa sei, nekuti by then paakazviita vanhu vakashaya kuti akazvifambisa sei. Isati toziva kuti akazvifambisa sei, nekuti hatitoziva kuti chikiribidi toda kunzwa kuti akatozvifambisa sei pachikiribidi chaakaita chekuti agare usabhuku wacho ihwohwo aine criminal record. Nekuda kuti munhu anofanira kukiriwa kunzi unogona here kutungamirira vanhu, nekuti nyaya yaakaita ndeye stock theft. Nhasi kukanzi kwati kuwana munhu ada kutenga mombe kana kuti asada kukiriya musha, zvinofamba sei munhu aine record yakadai. Avanonzi Sabhuku ana Mushingi. Imi munonzani? Shamuyarira. Shamuyarira uri mufamily tree yababa? Wongu baba. Muri vamwe chete? Right, nyaya yenyu yamatanga kutaura ka ndo yamamhangarira here yekuti imimi muri kuti vakatengesa munda wambuya venyu? Wongu. Saka ngatitaurei nyaya iyoyo tozotaura dzimwe kana tichinge tambopedza nenyaya ipi zveucriminal zvinoenda kupolisi. Isatiite zvecriminal panapa ndimi netsamba iyi. Alright, saka zvakanaka. Mambo pane tsamba yabva kuna Edman pana Edman vamatsvero kuiverenga mambo wavo tati tiverenge kuti yakamboitwa naEdman. Tisachaiverenga pamudachifunga kuti pamwe chaimbo kutanga tambonzwa unzwa Sabhuku munyaya yenyu ndeyekuti vakatengesa munda wambuya wenyu ndizvo. Sabhuku chimbotiudzawo Sabhuku kuti makatengesa tinotenda mambo nemashoko amukutibvunza. Ndinokufara zvikuru ndakasungunuka kutaura nyaya iri pachena. Inini zviri kutaurwa izvi handisi kuwirirana nazvo, kuti ndakatengesera munhu munda iwoyo ndakatopuwa iye asati aberekwa. Baba wake vari vapenyu vakararama makore Musabhuku wakanipa munda iwo akatofa, akatorarama makore akatowanda kwazvo. Pakapinda mumwe Sabhuku akatorarama makore akatosimba. Tabva ipapo Sabhuku iyeye ini handina kupinda pausabhuku nekuti babo nekuti pafa munhu. Inini ndakapinda pausabhuku. Baba vangu munini wavo boda anga asara muchiti iye. Takafamba nezvomusha. Tafamba nezvomusha. Nezokumusha. Atimuzi amusha muzhinji changa mireni nezidzimba dzirimo. Ari mupenyu. Ari mupenyu. Ndomba tatenda kwa mambo. Tasvika kwa mambo kuna chakanyuka. Ndomba tasvika ipapo ndomba yaedodi yatonoperekwa naivo bamunini ivavo kuti aiwa ini ndakura ndichagona kufamba. Saka zvese ndichakwanisa kufamba. Ini ndakuti inini uyu mukomana uyu
ndiwo watasarudza kundione kuti ndiwo topa nai zvakanaka izvi zvikanyorwa pamapepa zvokuti nyaya iyi haisi kuti ndatore musikana aizvitaurwa kudai zvitaurwa kudai zvaitika izvezvo ndapasanwa mapepa aya tese vaivapo ipapo tichipinde nyaya ichitaurwa tiri pamambo ipapo nyaya ikapinda mudaro ikataurika yataurika pakasimuka paitwa futi nyaya iyoyi yandaona panoyoshambisa sei tanguva yanzi uyai kuno tosvika kudari kuya kwani kochakanyuka bareva marenga ndokwakuinoushe ndobva nyaya yapinda kunzi panapa madaidzwa panapa nenyaya kunzi munozichangamire vakapinza uri pautsapo zvakamira sei vakata inini ndokufara zvikuru nyamukurudzika inini uyu akauya akaena nhingi uyu ari papa ndobva apereka achiti iye ndiye munhu wati achipinda pautsapo kuya chagoni kufamba akura zvika zvakanakai saka zvikazodii zvikandikagadzira mapepa mapepa edu akaenda kubhoera kupera aenda kubhoera kwacho asvikako akanonyorwa akapedzwa zvese zvikagadziriswa akaendeswa kuKG6 akagadzirwa kuendesa mushingi saka zvaitika izvozvo vanhu papo nyaya yakutaurwa pane mukoma mumwe anga aripo ndombati uyu pakupinda kwakaita uyu hatisi kufara nazvezvezvo indiri mukuru pana iyi ini plus uyu mubva ndiripo ndomba atonzi nachifu chakanyuka muromo wataura iwoyo ndida jongwe ne$60 ndomba vabvapo zvakawanda ndomba ananga ndomba atuta vanhu vautana kubhoera asvika kubhoera ndomba vanosvika kuya ndomba panobviswa faira iya nobva rabudiswa ndomba faira raverengwa rikaonekwa kuti zvechokwadi rakatasainwa richitonyorwa rikatosainwa kutoti ndiye munhu wandati ndatoita uyu akabvunzwa ndaavengesa ndiwo wakatoita here munhu uyu ehe zvakanaka makatoitwa paine vamwe vemhuri here neakakutoita uyo anotori pano uyo mwari pano akatogara uyu saka ndavaya naye vane masignature ipapepero mukatiita bhora munoriona pamafaira yacho paine vamwe vemhuri vakasaina pakugadzwa ndaivako pakubaidzwa kubhoera ina handa kuzoinda chakanyuka kuno kuti makasaindira pekusarudzwa ndaivapo takasvika takadedzwa isusu nababa tadedzwa kundi akatumwa ndonzi taura chatizembwa ehe ndiri mushingiso radaro saka indakatodedzwa zvikanzi zvanzi nababa uya kuno chatizembwa saka indadedzwa kudaro ndakainda tikafamba tiri vatatu tiri munzira ndakabvunza baba ko tiri kuinda kupiko zvikanzi wetevera takanosvika kwashe tasvika ikoko zvikanzi indauya nevakomana ini ndaneta imunotuma Stuart naSimon saka ndauya nevakomana ava kuti vadii ndoita basa iri zvikanzi aizi hondo here yauri kutya hauzi kutya hondo here zvikanzi aiwa handina chandinoti hondo handichadi zvekudii zvekunetseka nekufamba nekutuma zvikanzi aiwa iwe uri kuda kuramba iwe ihondo iyi ndongo yanga ichipisa yachipisa saka nokuti marumwezi wacho kwabva tabva pana sose ndiri kutaura nekuti pavakabva nasu ipapo zvakanzi uri kutya hondo here iri kuzoramba zvikanzi aiwa handichadi munotuma Simon naStuart saka ndauya nevakomana ava zvikanzi wamunoisa ndoupi zvikanzi uyu akaiswa ari subcertificate kuti aibatira baba ivavo basi aiwa tonzi zvese ngazvichinjwa ipapo rikaindipedze pakadii zvakanzi ndatoisa uyu kuyezurwa kubhoera ina ndakuzoende kubhoera ina ndakuinde panyaya yeutauro ndandimbokubatsira iwo ndandikubatsirei sabhuku anosarudzwa sei sabhuku anosarudzwa nemhuri ndizvo pakusarudzwa nemhuri paya zvakafanana kana sabhuku mumwe ari mupenyu
anogona kungopa mumwe donzvo ndibatirewo, asi hazvireve kuti ichi wakutotora. Muri ndio inosarudza. Kana muri yasarudza, Sabhuku anenge atofa. Mazuva ano kutonzi kana Sabhuku akafa panotoda mwedzi mumwe chete muri inofanira yatotipa chi mumwe Sabhuku. Saka zvinoita zvokuti kana Sabhuku akashaya nhasi, mwedzi unouya after 30 days, muri inosangana. Muri yasangana, vanhu vese vobvumirana kuti isusu tikuda kuti uyu atore uSabhuku. Havabvumirane nekutaura, aiwa, vanobvumirana nekutonyora pasi. Zvanyorwa pasi kudaro, munhu muzouya kwatiri kuna mambo kuti isusu semhuri tasarudza uyu, masignature edu aya ari apa anotsinhira kuti munhu yasarudzwa nechi nemhuri. Saka zvamuri kutaura izvi nezvatiri kutaura zvinenge zvakaita se zvakatosiyana. Saka ndo panumber 1 tatanga kutoona kuti pakaita se ndo patanga chikiribidi Zvakaitwa fraud. pakaitwa fraud. akugara kumunhu mupenyu Ayo, yairipo changamire ndeyekudai pamusoro ndaida kubatsira pani yaidiki diki ipapo yakaitika kudara ndizvo tauri tichite chinhu 1. Saka ngatipane nemukana. Kana imimi mukaona kuti pane zvamuda kutaura ndizvo zvanyanyisa, mukatosumudza ruoko kunge tiri muclassroom, tozoita se tobatsirana. Asi hamutange maita se mataura. Taura henyu. pamusoro nyaya yatiri kutaurika panapa yaitiri kutaura yechangamire ndeyokuti chakatanga kuvepo chokuti kuti tizosumuka tichienda kuna mudhanda babao, chakatanga pakaita nhamo yokuti vanhu vanga paita dambudziko rokushaika kwavanhu vachifa, ndobva nekurwara kwavanhu, ndobva panzvimbo chii chaitika mumusha. Ngatitsvakei vaprofita 3 nen'anga 3 tichifamba tichitsvage kuti chii chadai mumusha. Ndobva tatanga kufamba, tafamba tichitenderera kuita izvozvo, ndo pakabuda nyaya yokuti imba yanga iri muno mukati momusha yomutorwa yatanga tiinayo, imba iyi itoivakai. Mukasavaka imba iyi muchatoona kuti musha uno hamugarikiki, muchatova wese. Nhai zvakanakai. Saka tambva tati taenda pamwe futi, yabuda same thing, tikaenda pamwe futi kusvika taita vaprofita 3 inga dziri 3. Taita izvozvo ndo pakabvunzwa manje solution yekuti toita sei kuti imba ivakwe. Tikati aiwa toda kunoivaka pamba ndo vasara vari kwani. Tikanzi izvo nababa inini imba iyi handiikwanisi, iwe pamupango handisi kuna nemhaka yei musingaidi. Tiri patiri kutaura nemhaka yei musingaidi. Tikanzi imba iyi mai vangu vakaenda kunoiswa kumusha kwavo nenyaya yemba iyi, vachiramba kuti havasi kuda kuti isusu tipinde mukati memba iyoyo. Nhai saka poitwa sei inganovakirwe papi. Dzomba ati aiwa pandinoda kuti painganovakirwe pandikatotsveta ndopano uyu nanga pandiri. Zvaitwa izvezvo vatati iri kumba kwangu hakungava kuimbazve, imimi imba ikamuda mutonoisa penipa. Vakati hazvitoiti. Ikati handiti imi ndimi masara here muri kutonga musha uyu. Ikanzi ingati kwete, kana mada izvezvo ini imba iyi haingambova kupa mupango apa, imimi muchiziva kuti ndimuri ndeyemusha. Tati tikutaura Sabhuku zvatatoona apa ndezvekuti hatimadza kuti ndataura nezvayo ndozvamakaitera. Mhuri yakasangana here? mhuri ipapo. Aiwa, ndati mhuri yakasangana here ikanyorerana pasi kuti inini muite Sabhuku. Zvakaitwa here izvozvo? vakazidwira vashaika naishamwari Sabhuku yanonzi Vakashaika makazogara pasi here. Takaenda ipapo kumataurira maziviri angu nekuona kwangu andakaita. Takaenda apa, taenda ipapo ndo pakanzi
uyu panzi ari kuzikani Simon nyora mapepa uyu agoenda nawo maita basi Eh. maisirwo akaitwa sabhuku haazivo hazi pamutemo hazisirizvo saka pakatiitwa fraud saka zvinoti kokoko kunoda togadziriswa totogadziriswa agara muari mupenyu hazviitwe izvozvo mutemo haubvumize izvozvo magadzirwo amakaitwa usabhuku baba haasiriyo pamutemo hazvibvumidzwe tatoona hazvibvumidzwe mabuda kutaura kuti yachida kutaura kuti sabhuku nyaya yese irimwo vanhu vamuzhinji akatengesa munda vese havasi kuti kusvika kuharana kuti katofunira vanhu munotonzwa chokokoto tobvapo akaba zvataurwa tobvapo nyaya yekutorera baba inotori nevanhu vakatoifambira vanotori kuvapeni asi haina kutopera vachakanyika vari vapeni vanotoriko vanhu vacho vakatoifambira uye achitoita chisotsi chacho mukoma vachikutora nekuti vanga vachembera zvakanzi baba baba tongokuti imi mari yenyu mune muchitambira vanga vachembera saka tofamba saka havaingosaina mapepa ese varume vari vaira varume anga asingafambi ega munhu waifamba naye vanofamba vari 2 ende kutonga kwavo mubhuku vanotonga vari 2 ini neuyu hatitenderi vanotonga vachingoita 2 havana sekretary mubhuku havana 7 komiti mubhuku zvinhu zvavanongoita vari 2 nangu vakatengesa munda mambo achakudza wati mati mimi munda yenyu wakaita sei nyaya manasuvira kuno nekuti munda yenyu wakanitengeswa mukoma ava havana kukurira mumusha vakazoya vamunhu akura vauya vamunhu akura ndakambotaura patakambouya kudare ndikati tatopedza aiwa ndakutotaura zvemunda zvadaro baba vangu nababa vangu inini namukoma wangu ava madzimai avo ndivatete nemuzukuru auya uya akashayika kana pekuti arimi ndombanzi munin'ina sanokurima pa uchigadzisa zvinhu zvekumunda wako kumba kwenyu kwambuya vako unofanira kuwana nhaka yambuya vako handitika zvototi izvozvi zvinhu munda wanga uri wambuya vedu vanchimbosana kurima paukama hwavo pakuti aiwa wanga uri wambuya vangu inini kwete wambuya vake aiwa saka uyu anzarirwa uyu nanhasi hatiziva kuti asati agadzirise here nyaya dzekumunda takutonzwa kuti akutotengesa munda uya nekuti isi tatiri vadiki handangotanga nekungokura tatiri vadiki tese nekuti vana baba vedu vakazova vari 2 kumba kwavo kumba kwana baba mukuru kwana sekuru vakuru kwamuzhinji kuna vakomana vakawanda achinzi gadzirisa nyaya dzako nanhasi hana takutonzwa kuti atotengesa munda uya kunai mukoma takaenda kwaari tichida kuti titaurirane naye akaramba kusvika taenda kwasadunu sadunu ndiye akazotofonera chief vanga vasati vashayika akati no vakomana regai ndifonere chief nyaya yenyu iyi pane umwe wekumusha kwenyani tasasina vanazokukwana mukoma wedu akauya kuno saka ndakamirira kuti ndichazoonawo ndichaichaivouya nekuda kuti pamwe ndigona ngoita senge zvinhu zvemanga-manga zvamauya zvanaka nyaya yenyu handiigoni inogonwa kupi nyaya yenyu ndandatoonai kuno kudhara uzva manje saka uyu mumunda imomo baba vangu vakatosamonwa negavhumendi motori nechidhikoni chegravel chainzi in case of kana hurumende yakuchera gravel munhu uyu anarasikwa nemunda hurumende inofanira kumuonera zvekuti haazvizivi zvinhu izvozvo nekuti haazvizivi asi isu vana baba vedu vaitotaura kuti munda uyu please munda wenyu hakuna munhu anokutorera inhaka yenyu uyu anofanira kupiwa munda wambuya vake vamashava ndewambuya vake tikatibvunze changu kuti munda wakapiwa ndewambuya vake munda wamakapiwa ndewambuya vake munda wandakapiwa inini ndandaupa munda wezvigombo ndakapiwa munda chinzi nasabhuku munda watakupa ndouyu ende hakuna mbuya vanga itori dondo hakuna munda hakuna chirikadzi inopiwa makondo anosvika ku8 hakuna zvaida zvikunzi muri kutengesa minda aiwa ndikuzvikunzi muri kutengesa minda handina kutengesa baba teererai musapindure nguva iyoyo regai mambo wataure mozopindura zvikunzi muri kutengesa munda chokwadi hapana minda yamambotengesa hamuna yamatengesa bhuku rese hapana munda yamatengesa hapana munda wamatengesa kana kutombogurira pausabhuku yenyu hamuna munhu minda iripo yese
angutogurwa nemasabhuku aingovepo. Ina handina munhu andakamboinomira ndichimugurira munda kuti munda uyu handina, kana stendi handina. I think tanzwa zvose ndizvo kada kumbunzwa kuti ivo machero varinoti chii pamwe mungativerengera ndizvo sino tiverengere timbunzwa. Panapa pane tsamba iri kuti Matsveru Primary School Box 197 Murambinda 17th July 2023. Kuna Mambo Makumbe Sabhuku Muzhingi ari muvidhiko 4 ward 6 haasi kubata basa rake zvakanaka. Vanhu vomubhuku make vane zvinyunyuto zvakawanda pamusoro pasabhuku zvava sabhuku wavo. Iko zvino wakabva kutengesa munda asi mwana wake asina munda. Haana kundizivisa, ndisadunhu vari kunyora zvinyunyuto zvevanhu vemubhuku make izvi papepa iro wenyu Headman Rwisaipols Makumbe. Unga zvinyunyuto zvacho zvakanyorwa zvakawanda. Musi wa 11/07/23 takaenda pamba pasabhuku Muzhingi tichida kunyorana nezvembeu nefertilizer, asi paiva nezvimwe zvinyunyuto zvataida kuti zvitaurwe ipapo, asi sabhuku akaramba akati handidi kunzwa dzimwe nyaya dzataida kubvunza sabhuku wedu dzaiva dzokuti sei usinganyori maminetsi pamusangano, sei uchitengesa minda isiri yako muno muvhileji, sei usingadi kuita kuti madzimai ataure pamusangano. Taida kumubvunza kuti sei asina 7 member committee muno muvhileji, uye sei muchitonga muri vanhu vaviri muvhileji muchisiya vamwe, uye taida kumubvunza kuti sei wakapinda pachinzvimbo cheusabhuku iwe wakamboita mhosva hombe yekuba mombe ukambogara muchirongo. Zvimwe zvemhuri yekwaMuzhingi village, Inos Edias Muzhingi, anoti aida kutemwa nedemo nasabhuku Muzhingi mushure mekubvunza sabhuku kuti sei aiva atora mukadzi wake chipo zendera huni. Ailet Mashu anoti akanditorera fertilizer akaipa muroora wake achiti iwe hauna murume muno uye hauna kodzero, asi iye ari mudzimai wemumusha maMuzhingi. Verengai toda kuzvinzwa zvose. Tsungai Makaudze anoti sabhuku Muzhingi anoti muvhileji mangu hamuna zvirema chembere, asi zvisiri izvo. Roslyn Marufu anoti sabhuku Muzhingi anondinyepera kuti anondipa mbeu fertilizer kana vanhu vachinge vatambira zvinhu zvehurumende, apa iye achinyepa anondisainira zvinhu zvaasingasviki achindipa. Joyce Gwese anoti sabhuku Muzhingi tomupa
mari dzemutero asi haatipi marisiti acho, saka hatitozivi kuti nei asingatipi marisiti acho, uye hatichina chokwadi chekuti ari kubhadhara mari kukanzo. Daina Muzhingi anoti Sabhuku Muzhingi anomurambidza kutsvaga huni mumunda make, asi iye Sabhuku Muzhingi achitema mumunda maDhaina huni achinotengesa. Margaret Mandimutsira ishirikazi yaakashungurudza pamusoro peurongwa hwemagadziro avamwene vake. Sabhuku Muzhingi aitoda mari kubva kuna Margaret, apo Margaret haana kwaanokwanisa kuwana zvaaidikwa naSabhuku Muzhingi. Midzo Rukwana anoti Sabhuku Muzhingi akamupindira mumba kuma 11 PM usiku achiti ndiri kuda mukadzi apa, Midzo asiri mukadzi wake, uye iye aine mukadzi wake kumba kwake, ari mutungamiriri muvhileji watisingatarisiri kuti kuita zvakadaro. Tafadzwa Shamu Yarira anoti Sabhuku Muzhingi vanonzi Mharadze Muzhingi vakatengesa munda usiri wavo, uye vari voga. Munda uri wambuya kana kuti wasekuru vatafadzwa Shamuyarira, zvinova zvaitoshamisa munhu wese mubhuku. Pamusoro paizvozvo, Sabhuku Muzhingi vakabva nhoroondo dzavo hadzina kuchena kubva kwavaishanda kuCouncil of Harare. Vakawanikwa nemhosva dzavainadzo dzakaita kuti vasiye basa, kusonganisira kutengesa imba yavo kuvanhu vaviri panguva imwe chete. Sabhuku Muzhingi vakawanikwa vari pakati pembavha kubudikidza nekuba mombe dzokuuraya pamba pavo, izvo zvakaita vasungwe kwakunogara muchirongo kwemakore angadarika 2. Sabhuku Muzhingi mukuru wehurumende wehuori mubhuku. Nhoroondo dzavo nekuita kwavo hakukodzeri kutungamirira public office yakaita seye uSabhuku, nekuti vanoratidza kusavimbika nguva zhinji. Chinotishamisa, Sabhuku uyu vana vake havana kana pokurima, asi iye ari mubishi rokutengesa minda. Izvi kutombokwanira vana vemhuri, hanzi zvisiri kutombokwanira vana vemhuri. Idai zvichikwanisika, taida kuti paano
kutengesa pave neamwe masabhuku anomutsigira kuita kwake kusina kunaka uku anosonganisira sabhuku dzengerere, mupfumi, chigudugudze, mutsago, pakati pavamwe masabhuku mazhinji ane vamwe vake waanoita naye fufuro muvhileji zvakaomera. Taikumbira mutemo uvatsiure pakuita kwavo. Kwasara 1 page. Waanoita naye fufuro anonzi Taurai Chatizembwa. Kutaura kudai pane vamwe mubhuku vakatobvisisa mbudzi nehuku nhatu ne$20 kuita vamuratidze pakuisa gadheni. Zvose izvi zvakaitwa vari ngori vaviri, vamwe vose muvhileji pasina anozviziva. Taneta nekuita kwasabhuku wedu uyu ane zvidididi zvakawandisa mazuano ose zvavo. Anopiwa mari achiti anobhadhara mitero yevanhu kukanzobhadhana marisitsi aanouya nawo. Masabhuku andodana kumusangano, anodana kumusoro uko uyo unoda kuongororwa zvakasimba nokuti ndoshamwari idzo. Sabhuku muzhinji pakuita zvakaipa toda kuti wese akaisa signature pakatengeswa munhu munda nasabhuku muzhinji abatwe nechitarafu chakafanira nechava muzhinji, uye masabhuku ose akaisa masignature pakuitwa kwasabhuku muzhinji pakutengesa munda usiri wavo vanongoroverwa zvakasimbarara chose. Tinoda mumubvunze sabhuku wedu imwe minda yaakatengesa, nokuti panoratidza kuti pari kubuda mashoko okuti panotori nemimwe minda yaakatengesa yatisati takuziva kuti ndeipi yacho. Pamusoro pazvose tinonzwa kuti masabhuku ose zvawo anodzidziswa magariro akanaka, uye tinonzwa kuti vanogara vakaudzwa kumusangano kuti minda haitengeswi, asi tinokatyamadzwa nasabhuku wedu pamwe neshamwari anovazve masabhuku vachitsigirana panyaya dzokutengesa minda, asi ivo vachigara udzwa kuti
nhaka haitengeswi. Ndobva paiswa phone number 0775 46 207 ndokupera kwakaita nyaya yasabhuku apa. Mazvinzwere sabhuku nyenyi. Ainyaya kutaurwa ipapo yese hapana nyaya ndinogona kuvirana. Nenyaya yekuti zviri kutaurwa zvacho ipapapo. Nichandinongoziva ndechokuti zuva ranyorwapo pakuti vakasvika pandiri. Ndo pandakaramba nyaya yokuti kunyorana mutemo wekuti munyorane murume nemukadzi pamapepa anoenda kuJMB Control Fertilizer nembeu hazvitenderwi. Nyaya iri pano ndeyekuti panodiwa kunyorwa dzimba dzinotova navanhu vakutobika. Saka zvese zvamaita panapa zvokuti munonyorana murume nemukadzi nevamwe vanhu vari kutaundi muchiti mazita waende kuJMB zvakatoitika zvinhu izvozvo. Ini ndai chairman wekuvhidhiko 4. So ndiri chairman wekuvhidhiko 4. Ndakatengwa namasabhuku akutondibvunza iwewe vanhu vako vanosvika kuma60 chakuti vakabva kupi vane makicheni iwayo. Ndikati ini kwete, vanhu vangu pavakaendesa bepa iri vanga vasingazivi kuti zvinhu izvi hazvitenderwi. Saka ndichatovataurira kuti vazive kuti hazvitenderwi kuti vaise bepa rakadaro. Kana mukatarisa bhuku racho riri pana, mabhuku andinawo panapa, ndakatozatora inini kuna ana sekretari ko ndaona kuti ari kuti bepa ranyorwa ndiripo vanorichinja kana vavika. Ndizongoona ino izvi zvakafanira kuti fertilizer Nyaya karembe chingotenderera kuti panyaya iyi tatatanga kuona panyaya iyi zvakakanganiswa. Imimi makapinzwa pausabhuku zvisiri pamutemo, ndizvo handizvo tabvumirana paika. Imimi makapinzwa kuona kwedu noti hatisi kuona umboo hwachinoti tati munhu kana achiswa usabhuku pari kudiwa paine tsamba inobva kumhuri. Tsamba yacho inobva kumhuri yacho imi muri kutaura kuti mamungori moga, baba vakakudaidzai, vakakudanai vari vapenyu. Isusu achinozoneze kuti kana sabhuku vakashaya panoda mutemo unoti unoda 30 days. 30 days vanhu vemumhuri ndovanosarudzani sabhuku. Hazvizvo zvakaitika kwamuri izvo. Saka zvazvinoreva ndezvekuti isusu sedare takutofanira kutosumuka touya kwamuzhinji, vanhu vese voungana, totanga tamboziva kuti sabhuku wacho ndiani, nokuti izvozvi mamira azvakaita kuti tirambe tichiti imimi muri sabhuku nemaclaims ese ari kuverengwa aya akawanda. Hatitozive kuti pamwe vanokuvengai vanhu. Saka isusu hatiri kuda kuti nyaya ipere vamushinji. Tinoda kuti isusu tiuye inini nedare rangu, touya ikoko vanhu vese vemhuri voungana, toona kuti ndizvo here pamasarudziro akaita sei, nokuti maitirwo azvakaitwa pakutanga ndefraud. And imimi muri kunzi mune mhosva, makatomboenda muchitokisi. Ndizvo hatiri kunzi hamuna kumboita nyaya yemombe. Ndiri kuti inini pacho zvangu ndati ina handisipo pakuti inini ndichichangamire. Ini matauriro amaita wayo ina handakwasure akanaka zvikuru. Uyai kupa mombe kuenda kujeri nyaya. Ina handina mombe yandakambonzi ndaba mombe. Mamboenda kujeri here. Inini ndiri kutaura zviri pachena izvi. Ina handaenda kujeri kokuti ndakaenda ndaba mombe. Yoti muri yenyu inozvinaka aiwa imini ino. Makamboenda kujeri here baba. Makambofarirwa makamboenda kujeri here. Makaenda kujeri kusvika Taurai tinzi. Makaenda rini kujeri kwacho? Gori racho handichazivi. Hamuchaziva. Aiwa, nyaya yatinati baba nyaya yainetsi. Tati isusu tichauya toona kuti sabhuku wacho wemhuri toudza vanhu vese kuti sabhuku anosarudzwa zvakadai. Kana vanhu vati imimi murambe muchiita muita, nokuti nyaya yeusabhuku haisi nyaya yangu, ndizvo inyaya yemhuri, ndizvo. Saka tingi nyaya iyi ndokumbira vanhu vedare, vanhu vekuno kwamakumbe timbosangana nemasabhuku
masabhuku emunoma makumbi ari kutengesa land. Hazvibvumidzwe nemutemo. Inini samambo handitobvumidzwe kutengesa land. Zvandinogona kungoita, ndinogona kurekomenda kuti uyu munhu akanaka, anenge anogona kuti atore apa, asi handibvumidzwe inini kuti nditi ndiunzire mombe, ndiunzire mbudzi. Hazvibvumidzwe nemutemo. Saka manzwa zvandataura isusu tichida kuti tiite zuva pamwe maybe next court date hatizivi. Tombouya ikoko vanhu vese mhuri yenyu vakaungana toona kuti sabhuku wacho totanga kuti pakusarudza sabhuku, nokuti maonero ataita nyaya iyi kusarudzwa kwakaita sabhuku hakusiko kunobvumidzwa. Hazvi tori fraud pamutemo, it's fraud. Saka takatoti zvinalifaya izvi kuti tosarudza mumwe sabhuku, nokuti masarudzwa, nokuti nyaya dzacho dzawanda. Futi pane nyaya dzekunzi hatitoda kuti tiite hedu nyaya dzacho, asi isusu toda kumbotanga tamboziva kuti wacho anofanira kuita sabhuku wacho ndiani. Kana murimi modzokera totofara zvisingaite kana murimi, mimi munotoziva mutemo yachi nekare. Saka handizivi kuti vedare tinowirana nawo kuti tinouya rini vatobatsirana zvitoti watiudze nokuti havari munyaya varikura kuti usumudza uya ane mhosva yake, uya vantu batsirana. Saka kana orati uyai tinzwe inimi kana mapedzerwa panapa mondiona iyi nyaya hatifumboti inoda basi bochiona kuti minda yakatengeswa mingani. Vanhu vacho varipoti vanhu vakabvunza zvakachavamuchingira varangode kutotanga vanhu vakauya yadari kwachipera ati vanhu vacho tinozoona kana tauya kana tauya vanhuvo vanouya vese. Mese ndaida kuti taure pichana. Kuti Kuti zvakanyanya zvazvo. Zvandaida kutaura ndezvekuti handivavi mumatsikoma angu aya, ndinomada chaizvo, but kungoita kwawo chete ndikusiko. Saka fanira kuti zuva roramba kuti handina kudi, but pakatoiswa mabiko ekuti izvozvizvi kana kuti izvozvi kutotora foni kuti fonirai munhu ndiyakatengeswa, andikudzai ndakatengeserwa munda uyu mari yakati. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,